Hazvina kumira mushe kuparliament uko maseneta pana ari kunzi akaba maheadphones. Nyaya iyoyo togara tichitaura tikati muzimbabweni wese anogara achingozivikanwa kuti muzimbabweni wese imbavha, especially muzimbabweni ukaona achinzi ari kushanda basa risina mari reriya anototsvaga kuti pane zvandingaita here panapa, kana kuti panoitika madhiri here. Ndo zvazvingori, ndo zvavari mazimbabwens, kana kuti ndo masikirwo akatoitwa mazimbabwens vari ivayo. So nyaya iri panapa ndeyekuti pano ari kuzonzi akanyangaridza maheadphones, pamwe zvichida anogona kunge anga anzwa kwaanotengwa kana kuti kuna bhaya, but reason yemaheadphones aya ndeyekuti kana pachitaurwa shona usinganzwe shona unenge panenge pachito mururimi rwako rwamai vako rwaunonzwa iwewe. So panapa uyo mutevedzeri wemutungamiriri wekusenate ikokoko ndiyazonyora kuti please make sure that you return those headphones once the Senate adjourns. I am advised that quite a few has been disappearing. That is why I have been told. So let us make sure that we are responsible and we return them. Ndo mashoko akazodedzerwa kusenate. Kuside muparliament imomo kusenate ndiko kunowanikwa vanhu vakaita sana Christopher Mutsvangwa. Munongonzwa Chris Mutsvangwa kuZANU-PF anenge achinzi Honorable Chris Mutsvangwa, and kana kuri kuopposition ndiko kunowanikwa vanhu vakaita sana Sengedzo Shabangu vaya, ndo masenators acho, ndo side re kwakaitika izvozvo zvekunyangariswa kuma headphones iwaya. Ndo nyaya muri yeZimbabwe ndaandika kubatira nhasi kusaziva kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi.